Tatelicious has commented on information yanga yagara yatozara muma-streets kuti why is there so much coincidence kuti sirwicknel na Madamboss vese varikuchina same time. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Sirwicknel vaenda kuChina 3 days back vakati ivo he's leaving to China kana vanga muchifunga kuti pane chichandiwisira pasi musakanga mukuziva kuti God is still in control handisi kuzombodona zvekumhanya. 3 days ago Madamboss vakabuda vachikanda hembe dzavo pasi vachiudza vasikana vebasa kuti ivo vari kuda kumhanyira kuairport. Ndobva pazobudawo mofela vakasenga vana vakaita vekubereka. Madamboss ndobva vaenda zvakare kuChina. So Tatelicious ari kuti why paitika coincidence dzakadaro, dai umwe aenda Dubai umwe aenda China, but following my allegations ekuti pane relationship iri kuitika between sirwicknel na Madamboss zvabva zvangodondana zviuya zvidondana ndizvo here kotsumondo dzigona here namadimikira. Anyway, so ndozviri kutaurwa naTatelicious achiti iye Madamboss dei marega kuramba muchiita zvamachira naSirwicknel nekuti muri role model yenyika yose ukuwo kwadanwa Queen of Peace kuti vauye vakomente kuti chii chiri kudyiwa kuChina ikoko. Are you sure kuti mwana wekumba kwenyu aenda on business and business racho nderipi? Tangoona maskits aitwa mustreet umo yekuChina, asi kuti vari kuhodha here kana kuti vari kuita chii chaizvo hapana agona kuexplaina. So kana uchida kuita madhiri echibhishu aya dene wagona kuzoposta later pane kuti sirwicknel woposta uri kuChina newewo mudzimai womunhu woposta uri kuChina.